mukoma Simba vanofana kutouya otaura madzibaba masango kubva nhasi hatizvidze mweya waMwari shuwa makatumwa. 2 tomusunungura Masimba kune varoyi vaitomuhwisa mumusha make vachida kuona kuti zvakuti hakuna varoyi hatisiri kumuroya. Saka kureva kuti ada kubatsirwa Masimba ende shuwa tichamubatsira kana auya kana hama dzake dzakauya. Saka peji iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mabloga ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavhidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers on social media. Lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, nhasi tadzoka kusejari kwachiremba wanapanzi sejari dhokota ndoama ndingodzoza kasonga yoti hanzi vauya dhokota chiremba vanobva wazvinzwise kana muchinzi hana chiremba unongofunga kuti chiremba anofanira kunge ari medical doctor. Ndinotenda tuti murise mukoma Zigo. Nhau iripo mukoma Zigo ndiye kuti chiremba munhu anorapa vanhu kureva kuti isu tiri ana chiremba posi tinorapa vanhu. Saka kana chinzi dhokota zvakasiyana pana madhokotora vanorapawo vanhu kuzvipatara kozoita isu tinorapa vanhu kumasejari kuno kureva kuti tinorapa vanhu pamweya. Isu tiri madhokota vakatumwa naMwari, zviremba zvaMwari zvinoona zvakawanzika. Aiwa ndikupaona kana ipa unotoona kuti vanhu vanenge vasinyatsonzwisa but I'm glad manyatsobatsanangura zvakanaka. Tisatapinda mune dzimwe nyaya. Last week nyaya yamukoma Masimba nyaya iyo yakanetsa chaizvo kunetsa zvokuti kusvika panayo mukoma Masimba indakazoona mune rimwe group vanhu vanoti akataura kuna papeji paola achitaura chidiki but panenge ndakazoona mune rimwe group akatonyorewo kuti hapana here adawo kundipo mari yendege ndiende kuZimbabwe ndinoona madzibaba masango. Nyaya yakamira sei? Mukoma Simba vanofana kutouya otaura madzibaba masango kubva nhasi hatizvidze mweya waMwari shuwa makatumwa. 2 tomusunungura Masimba kune varoyi vaitomuhwisa mumusha make vachida kuona kuti zvakuti hakuna varoyi hatisiri kumuroya. Saka kureva kuti ada kubatsirwa Masimba ende shuwa tichamubatsira kana auya kana hama dzake dzakauya. Isu tiri redi kuti mubatsire nokudawo kuti zvakutiita zvezvezvezvi haufanira kupikisana navanhu vaMwari. Wakapikisana navanhu vaMwari unosangana nazvo. Takamuvhurira mhepo dziri serious murume yoyo inoda kuti aida kusaiza. Saka unopana vanhu vasingangorwiswa kurwisa vanhu vasina mhosva newe unorwa neshamu yakakura. Saka shamu iye yakamurova yakakura asi inosunungurika achibatsirika. Tino vamwe vanhu baba vanouya panapa vachitaura kuti madzibaba mumwe munhu andogona kuuya panapa achida kusaiza kana kuda kuedza panomhanyiwa baba handitika. Like izvozvi ndiri kuona panapa ndosangana vanhu vamadzinza vakasiyana siyana vari kuuya pano ndofunga mega mazvionera muchisvika panapa mana vamwe vanhu vamasangana nawo vasingadi kuonekwa andikuona. Saka mumwe munhu anobva kuti pamwe madzibaba masango vanongoita zvokungonzwa vanhu ngavauya vazvionere panzvimbo. Like noziona pana mumwe munhu akabva kuUK nezuro ndikaunga ndinaye panapa mukadzi aitiwa unozvidhoma handitika. Ndakamitira matare mahombe munhu iye asi nyaya dzoti asida kuonekwa zvake asi nyaya dzatakaita dzakakura mukoma Zigo dzakakurisa matikubvisire chigubhu ichi chigadziko nyadzokugara zvakanaka. Nyaya dzatakamitira mukoma Zigo dzakakura. Takamitira zvinhanhara panapa nezuro. Nhasi andifonera kuseni kanzi baba dai ndakakuonai kudhara kutaura kuno kudai miri wangu muda kuti right. Saka kuna vamwe vanhu mukoma Zigo vanenge vachivhiringidzwa vari kunzewo kune mhepo. Ini handizvikudze mukoma Zigo zvandinogona ndogona nokuti Mwari akandituma ende Mwari akandituma zveshuwa. Makanza achitaura kuti tiri kuita basa. Saka nhau iripo ndiye kuti mukoma Simba ngavatitsvake. 2 vanhu vane matambudziko yachiari kuti hasi kupera akasiyana siyana ngavatitsvake mukoma Zigo ende basa riri kutobatwa. Ndopaona vamwe ava vasi kunzwisa ipo pamakati makavavhurira mhepo ndakanzwa mweya kuti hanzi tamawana muroyi akaroya mukoma Masimba. Pari kunzwisika here? Zviri right futi
nokuda kuti takawasimudzira mhepo ine ndichiona ndakatomuroya zvishuwa because autuke vanhu waMwari inonzi 310 yaita anditeka kuthreata munhu kuti haiwewe masango toda kutobhejerana newe toda kutokuona kuti une power here kana une power ndiite zvaunokwanisa kundiita tokujungaka saka vaya vanoda kuona simba ramadzibaba Masango ndofunga marara kutongooneka kuti riri papi. Aiwa vanhu vandoziva chetika ndechekuti kunyanya kutaurisa stereke hakusi ndokugona basa 2 isusu pese apa tenge takanyarara hatiwanze kupindura isusu ndisaka ndakakudzai pa ndikati dai zvikwanisika hurumende yamboti vaprofita vanoti vanoona chaizvo ngavamboya muNational Sports Stadium timboona basa ravanoita vanhu vakaungana. Inini I'm ready kuenda ipapo tichimira ndichiita basa rinoonekwa nenyika. Yes, saka kureva kuti isusu hatisi vanhu kungoti pamwedzi munhu ngatiita zvatiri zvokufungidzira. Basa ratiri kuita takatiritumwa naMwari ende zvinhu zvatiri kuita zviri kubudisa anza kuvanhu mukomaziko. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu ngavasadherere. Vakanditi ndakaroya Makoma Masimba aiwa handisi kuti ndakamuroya basi ndakamusimudzira mhepo dzokuti azive kuti vanhu vaMwari havatukwe. 2 ndobva tavhurira varoyi vomusha make wokuti vanoshereketa vachevawo parasa varoyi vachaibva wataurisa kuti hakuna chinonzi uroyi ikatimuratidza kuti uroyi uriko andimapaona. Saka kureva kuti unosangana nezvinhu zvakawanda zvinokuvhiringidza asi isusu nhau iripo komaziko ndeyekuti vanhu vari kuzviti vafamba kwakareba vafamba kwakasiyana zvisiri kupera panapa ndiri kuzviona zvichipera. Inyaya kuti panapa ini handidi kuti vanhu vauya munomu tovatora mavhidhiyo kuti vauya mupi munomu imi muripo aiwa no totoita kuti isusu tokaita basa redu zvakanaka mbiri ndiyo iri kutongoenda. 2 patinenge tabata muroyi ipapo mukomaziko yavaroyi hatijaidze varoyi tokanda pasocial media because varoyi ndovari kunetsa hatijaidze varoyi ba like panapa nditone imwe mhuya naye panapa inomwe muroyi andakabata panapa. Saka iyoyo ndoda kuti muteze imhanya muroyi apedza vanhu mumusha zvakare kuti udarika wewe watikatobatana zvake mukadzi weye iye yatopedza vanhu ende iye anzi aitopika panawo maprofita anzi vamwe mbiri wandikanzi vangu mukati achitaura panapa kuti vakatomboenda pamba pacho vakanzi haimi kana mune simba raMwari pindai mupa mutore nyoka yangu iri muHarumu. Yes, itori family kurushinga iyoyo. Yes, saka ndoda kuzviita andi vaprofita anzi vakasvika ukatora nyoka yangu iri apapo vakati dzakaitora angosvika isaitanga kubuda mututu brad kubuda mututu chaiko ndozvanotaura izvozvi kana mhuri yacho itozvinzwa vakutozvinzwa. Saka ini ndiri kuenda ipapo ndine nharo ende pese apo ainzi munhu iye hatonongedzereke kuti uri muroyi ini ndikamunzwa kuti uri muroyi akandikamudza kuti muroyi ndabva ndati izvozvi ndakuita mhiko dzangu panapa. Saka ndakamutangira izvozvi takuno ari kungodedera izvozvi kuno ari kungozviitira tsvina izvozvi sokutatapatiita kuno bozi mhiko dzandakamirira dzakakura dakuti amborwadziwa ku 2 weeks yete ndozosunungura bozi baba varoyi vane nharo baba. Saka varoyika vanoda kutomborwadzi kurombo rwadziswa zvine simba. Saka tsvimbe mapuma ngozi yandinaye mukomaziko yakakura tsvimbe mapuma ngozi mahwani tsvimbo imahwani mukomaziko pese apa ndasingaiburitse pese iyo zvindakuedza kuiburitsa bozi kana basa rakuzviratidza rinenge rakuzviratidza rega. Saka kureva kuti tsvimbe mapuma ngozi ine zvainoita munhu ari kuingirend chaiye kana ari kuAmerica chaiye kungomunongedzera nevhidhiyo kuwaka ndakabata tsvimbe mapuma ngozi pane zviri kutoitika. Ndiye kukomborera vanhu nokubvisa madhimoni pasuwe paipa ndakangodaiso chete chero ano mhepo yakaita sei yakutotiza. Unoziva kuti ngomaziko tine rimwe basa ratiri kurova rakakurisa ndichakuratidza zvangu apapa. Ndinomwe mujournalist akabvawo paSouth Africa apa funga muchamuziva amene ndiani mujournalist akatobhuka appointment yake zvakanaka zvikanzi mutumwa ndiri dambudziko rangu rakadai ndikati angoti mutumwa ndabhuka ndoda kuziva dambudziko rangu rakamira sei. Baba takamuprofita zvokuti asvika pakutaura kuti baba ndoda kuti ndichipabhurisha zvinhu zvenyu bozi ndaipinza munonga maita zvinhu zvokutamba nazvo. Saka makona anazigo wakungouya anazigo angouya pese anazigo ndo anopisa atiteka saka haangosviki pese saka ndaripo ngomaziko ndiye kuti vanhu ngomaziko anoda chokwadi. Tuimi makauyawo kwatiri makaona zvemanyepo mutumwa pamusi kuita zvemanyepo iri apa kureva kuti vanhu vanoda chokwadi. Saka chokwadi ndichatiri kuita panapa mukomaziko
vanhu vanzwa nekudyiwa mari munyika umu vachitenderera mwaenda uku vanenge vachiedza pozi munhu andambudziko ka anenge achitsvaga kuti ndibate kuti vandisi ndipone ndirarame saka isusu vanhu vakauya panapa havasi kuuya parong place ba vari kuuya panapa rugare pa-ac 35 muna mambo vachiona basa iyozvi tine mutambo muhombe watakagadzirira mukomaziko mwedzi uchindiwa unoyi wemutambo wataurwa padarwin napo funga vanhu vachazvionera toda kuti munge muripo basa richiita se richirohwa shuwa mukomaziko. Ndine vhidhiyo randaita nezuro remudzimai anga akaenda kuna Ghana, Nigeria, ane maini yake achitsvaga kubatsirwa pachuma munochiziva ndizvo zvigoridhe. Saka vanhu vane nidhi yekuendere kuna Nigeria kunotsvaga rubatsiro panhau dzechuma. Naisitoremera muchimbotana tsvimbo iyo yamukuona iri apapo iyo emapumangosi ndio basa rayo yokunongedzera pane goridhe. Chinoitika mukomaziko ndechekuti vanhu vanodherera pasi vanhu vanonyara pamwe vanobva kuti hana masango iri atovaziva. Unoziva kuti Macheso akaimba anzi unotsvaga Mwari kure kure uchimusiya mumba mawaita sei mawabva kureva kuti unokuna kukwira makomo inonamata kugomo kukwira kugomo hazviotikira mumba mhara hamo asi kukwira kugomoka pane kungoendawo nzvimbo yakakodzera yakangonaka usingadhistebiwe kozi kana uri mumba unogona kuti aikandibotora chikafu ndidye iwo wati ikandifasti that hazvioti mumba Mwari hapindure vanopindura saka kureva kuti vanhu vanogona kuenda kurefu na Nigeria vachisiya basa riri muno basa tinaro muno isusu ini basa ndinaro panapa saka vanhu chiripo chekuti vanhu vedu ava vanoshora mukomaziko. Unoona izvo zvakafanana panapa mukomaziko Ekoni akauya kuimba muZimbabwe muno akadaidzira kuti ndoda kuti inini mukupindwa ne2000 kupinda mushow yaEkoni munhu anotsvaga 2000 kupa Ekoni. Macheso akataura kuti inini kana kuti Jabreza wewe akataura kuti inini ndoda kuti ndite 2000 kupinda mushow mangu vanhu vanoti munhu anopenga asi ana Jabreza wavaya ana Macheso vanotogona kudarika Ekoni wacho watiteka nokuti vanoimba nechimutauro chani chedu chatinotonzwisisa isu zinokuona ani mapona asi nyaya dzekuti isusu vanhu tinodzikisirana saka ndikeza kuchitsanangura panyaya yekuti munhu akanzwa kuti kuNigeria kuna nhingi anomhanya ikoko unosvika usiya 10,000 ikoko udzoka pana chaita asi asiya panapa dzamasango akamuti no munamato yegoridhe inokwanisa kuti tidhiraivhe isai dhiziri renyapa mutsvagawo mari yenyu kana $500 kana 1000 tiende pagoridhe apa tikunengedzere pano goridhe anobva padzamasango anochaja mari chaizvo andoona asi arikudaenda kusiya 10,000 uko saka vanhu vane problem komaziko asi vanozembera patiri isu vari kupona ende vari kuuya kwatiri vari kupona ende tu hatikwanise kuonza kuti zvakafanana ndichitaura panapa handigoni kufadza munhu wese chinoitika chekuti kuna vamwe vatenda kwamakandiwa kuna vamwe vatenda kwamagaya kuna vamwe vatenda kuna Chiwenga kuna vamwe vatenda kuna Tifred kwatiteka yes vamwe vatenda kuna madzibva masango saka kureva kuti zvitendero zvakaita sefuti zvakasiyana asi panapa ino ndikubatsira panapa havasandinamata navo cheteba vanhu vakutobva makereke avo vakasiyana siyana vachiya papi panapa kana waya kubatsira panapa zvireva kuti hatinamata kunoku waya kubatsirwa chete like panapa tine private yedu panapa yakanaka chaizvo mungana mukomaziko panapa musikuonana munhu wakapinda muno munoitwa nyaya dzako wega kana pasowe toita Sunday chete tichinamata Sunday chete aipapai pasowe pape ndinosimudza kuti hai baba inimi nyaya dzenyu dzakadai pajekerera apo yes mapaona mukomaziko. Then vanhu ndikuona vanenge vari kuinvestigatana zvakanyanya ana baba nana mai vachiwandirana vachidii kupedzisira vanhu vatozotorana makamera kana machii loku ichiripo here loku itoripo mukomaziko iyi loku imwe iri apapo maloko arimo mukomaziko panapa mukomaziko hatisi kumira nechinhu wani tiri zvinhu zvakawanda zvatiri kuita ndine imwe yandichaita ndabva kumusangano kana chatanga kuitira pamusangano iyoyo inonzi yepfuwa yes imhiko dziri serious imhiko dziri serious kungofunga chete kuti murume wako anenge ari kuita gombo mupa gombo panze kutaka kupa muna matoko kuenda kungowacha hembe dzake chete zvakutodaira murume achabuda futi pauri ba kutozembera pauri kana ari mukadzi achabuda futi pauri akutozembera pauri aiwe utori munamato uri serious wokutobatanidza vanhu uritori serious iwoyo utori serious uri kunze kwenyika kwaAmerica uko kusenda picture murume wako chete uyo shandai naye takutoshanda naye nebvuwa iyoyo saka zvinhu zvatinenge tichipirwa pamweya zvakawanda zvatinenge tichiita ani mapaona unoziva kuti panapa
pana mwana wemedia akaya panapa apa pane umwe mukadzi anorwara umo wakangosvikawo mukadzi achichema panapa vaibvunza mafanizika madzava munhu amukwanisa kumugadzira achitofamba izvozvi wakaya panapa nakingizeni mapopo achidarika uno panapa vakaona mukadzi achisvika panapa achirwara dziri serious takangosvika kawanongomita zvatinoita zvatopera saka isusu vanhu ngavasanyanya kusaiza zvakasimba panenge nini ngomasiku asina kunyemberai ndakatumwa ndakasimba kwete zvokutamba aiwa ndakatumwa ndakasimba chero vanhu vari akuzvipikisa wachoka chero angawo social media uzvipikisa chero ana akuzvipikisa ngauya ambofungidza kuti pakati pane basa rakasimba rarufungidza ndikwanise kuriita inini andipe ndiriite mamugara muchidaro kavanhu vasubva vazouya nevanhu vacho vanhu vanomoramba vanohukura vari kumasa vari kurefu kwanditeka prasa kwaona vanotaurisa stereke wewe dzimwe dzai dzinge dziri n'anga novaprofita vanenge vachitroya kudhisawo basa saka isu kuti aiwa no zvese zviti kutongoita andaona ndine memhuri andikatumiwa pana pamusuno last week namukoma tafuma wakanditumira memhuri so wesidai media vaive ndakaipedzerapo pamhuri yacho papa kutira kuno anozoita wakadzoka iri feedback kuna mukoma tafuma kuti kwamakatiendesa kweke magetsi mushando saka isu tiri kushanda ende hatisi kumira saka chinoitika chekuti isusu kana vanhu vaya kunoku vakauya chero usina moyo wokutenda chero uno moyo wokutenda zvako zvinofana kungoita chete zvinhu zvinongoita mukomaziko zvinofana kungoita pamutongonza moita nzi faith yako kutenda kwako ndokuchakuponesa aiwa chero usina kutenda iwewe zvinofana kungoita chinoshanda chete mukomaziko makacha poison imi muti ini ndikutenda kuti poison aindiurayi maja poison piritsi regonze reri rinongokurovai makatenda kudaro kuti rinongokudamburai saka kureva kuti isusu kutenda masatenda zvinofana kungoita ndo yatiri kuendera kapa Darwen apa mukomaziko tiri kuenda kunorova minamato yembeu yekuti vanhu vapinde mumunda zvakanaka vakohwe ini wakwana vana vangu vese vandinoitira minamato iyoyo handina vana singakohwe mukomaziko mvura yazvakafanira gore rino mvura ina kunaya yakanyanya asi wanawo panzvimbo pangine wakakohwa vazhinji vacho saka kureva kuti ndiwo muna matanda akuendera izvozvi wemakomborero ekupera kwegore isi ndingatoti mavero ekupera kwegore October iyeyo takutorova munamato wematumba munamato wekuropafadza mbeu dzekuti dzicharo zvakanaka munamato wekuti vaive vakashanda pakati pesapa ndipo vanouya kukomborerwa pfuma dzavo ipopo apa saka tikutarisira kuti chero novasinganamati tinenge tiripo paDarwen padhiki akapo ndipatichange tiri ipapo tichiropafadza mbeu dzevanhu nezvirimwa zvavakakohwa kudhara kuti zviwedzerwe futi zvinhu zvifambe zvakaita zvakanaka. November uyu ndaona mwedzi unoremekedzwa nevanhu panhau dzechivanhu then isusu hatina here minamato yevanhu nguva iyoyi minamato yevanhu inenge tiripo siku raOctober tuku raOctober November tichitoshanda takuitira kuti vaive vari kufamba kubva kunze kwenyika wafamba zvakanaka December uyu nevanenge vachibva kwavari kubva wafamba zvakanaka December uyu kuti wasvikawo zvakaita zvakanaka saka November iyoyo panguva uziva kuti November ka vanhu ndo mwedzi unoremekedzwa asi mwedzi iwoyo ndo mwedzi uri serious varoyi pandipa vanenge vachimhanya chitatu ntwawo andogona saka isi kuti isi pangu November chese hatitomira kuita basa panapa wechivanhu vanenge vakaita zvavo vanenge vakamira isu maprofita nechitoita basa chitomhanya nemisheni ipi iyoyo kuti basa riende kumberi alright kumabasa uko vamwe vari kubirwa nevashandi vamwe ndevanongobirwawo kana nembavha chaidzo isusu mukomaziko chiripo ndechekuti kuchengetedza basa kwakakosha isu tiri kugadzira minamato yese pano chinokosha pamunhu imhanza nhau yekubirwa kuitwa vanhu iyi inyaya yekuti vanhu vamwe kutoya panapa vachibatsirika saka isi kuti kumabasa uku kana muchiona kuchisangana matambudziko fambai muchiuya kunoko vasangane nemutumwa masango avabatsire zvinhu zvifambe zvakaita zvakanaka saka tikuti basa kwacho kunotogadzirwa kuti kusabiwe futi basa rinogadziriswa kuti basa rese pasabiwe mashoko ekupedzisira amudati isi mukomaziko tiri kuti isu hatisi kudzora tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso tiri kudambura chete ende varoyi hatisi kumira kuti kope kuti tisaenda kuvaroyi ende hatisi kumira zvakare mukomaziko kunongedzera pane goridhe kugadzira mhanza dzevanhu wanano dziri kunetsa mudzimba tikugadzira kuti dzimba dzitese dzimire saka zvese zvitiri kugadzira nditi saka ndiri kuti inini vanhu ngavana paitesa panapa ziko program panapa tinenge tiripo chete panapa vanodhisa havana basa kukura kwembwa mukomaziko akuta se nzou kufamba inodarika nepapo ichitodarika nepapo imboti
adzikwanisa kana kuruma yonzo inenge chingodarika ichitese ichienda kureva kuti mukomaziko ndikambozama kumana kuti baba tukana pasocial media mukutukwa chaizvo nomwe kutuka kati aiwa vari kutuka vayavana basa baba vai ivo vai ndiwamwana kuti tikatiwaona kuti kana kuwasimudzira kuti mhepo asi vantukawo vaya vanotisimudzira kuti zvitenda kumberi the more time yaunoshorwa ndo the more time basa parinosimuka anodambudziko mukomazikoka anouya kurotanzwa mudumbu anomhanya kutoireti anoya even time yaabhuka iye yes osvika nenguva yako saka panapa maprivate anoitwa panouyawo vamwe vanhu vasingade maprivate vanongopinda mukiu yavo vachiuya vanhu vachibatsirwa mukomaziko saka tikuti isusu vanhu ngavabate panoponesa ende panoponesa ndipanotodiwa kuti pabatwe ndo pari panapa pamasango ndikanzwa vamwe vaitanza madzibaba makambopisa kumakore akapera kubva munana 2016 2015 2017 muchipisa hatina kumira kupisa tiri tongopisa asi nyaya iripo ndeti mukomaziko chiitika chekuti chini pane nguva yekuti unomborivara so pabasa racho kuti ikaribvumanya chipeta zvakati lakini nenda ndikarivara izvozvi amahwani madzoka zvine power mahwani ende kana hoko dzandinadza panapa paka kungonongedzera munhu achirwa pasi ndotenda ladies and gentlemen mawanzwa madzibaba masango tandinawo ticharamba tinavo pane mamavhidhiyo atichaita futi tichidzosa but hatipedze week tisina kuvadedza kuti timbotaura navo tichinzwa zvakamira sei ukauya panapa very very private kana uri munhu ari kudawo zviri private kana uri munhu wekuti hausi kukwanisa izvozvo ukwanisa kumira muline unoyomira paline pavafonera manhamba vabuda pascreen aya munodayirwa mamapiwa timetable moudzwa kana kuti madzibaba ari kusangana muri kukwanisa kuvaona rini kana vasiri muguta ndizvozvo ini ndiwo namba dzandotofonerawo kava nanoti hanzi hatisi kudayirwa namadzibaba direct havazoiti ndotofonerawo nhamba idzodzo ndonzi madzibaba havasi kuwanika no chinoitika mukomaziko ndechekuti chini pane nguva yedu ndikuyeresa munhu pana ndiri muzita rababa nemwana komana muya mutsvene foni ikuringa ukanditeka handikwanise kusiya munhu wandiri kuyeresa ndoteka ndibate foni 2 mafoni aya anovakomana vanodayira 2 munhu ngaasafunge kuti iye panguva dzaafona ndiye chete ari kuda ari pakati ari dambudziko vanhu vakawanda vanenge vachitofona panguva dzipi idzodzo saka still wakomana anozoritena makozi kuti ano kazhinji vamwe vanenge ri pawhatsapp yedu vamwe chiinda padirect call anditeka yes mwe munabva nditi izvo chitondibatsire ndiri kumba kwangu aiwa hatina nguva yacho kuti kubatsire rumba kwako kana uda kubatsira rumba kwako unotoita appointment first mwe munabva timadzibaba uye kumba kwangu izvo aiwa hatisi vanhu wewe mukomaziko pasi pemuti ana madzibaba vamwe vaivaya ngoti hazvo tinda kutokwira kombi ndimhanya ikoko aiwa hatisi ipapo vanhu ngavatibvise ipapo takadarika stage yekudhara katiteka mwari akatitungamirira akatikomborera saka tienda kuti tinofanira kuti vanhu vanoita zvinhu zvinoprosejwa vachibatsirwa zvakanaka zvofamba zvakaita se zvakanaka vanhu kana vasingadayirwe panguva chipamwe munhu ari panadhako saka vanofanira kuramba vachiita se vachiedza kusvika vabatsirika ndotenda aiwa mavanzwa with that we are out.